Saka iwewe pawakaenda kuclash hauna umwe munhu wawaida, waingoda musoro waking alpha chete. Yangoda kadiki. Yeah, manga muri muchiki mukuru. Manga muri muchiki. Saka nhai anzani kadiki. Iwe uchari kunyanya kuda chii? Uri kuda clash here kana kuti uri kuda collab? Hari ukomana ndichaite zvemaclash nevanhu. Iwe uchadi clash anonzani uyu? Inawo. Ma? Hauchadi clash? Mati? Iwe hauchadi clash, uri kuti hausuda clash naye? Yeah. I-one love akusi kuti ndikumutya kana kuti chi. Kozi uyu mfana ari kuti zvoni iwewe ukuramba uchitizira mugarden. Ega zvanambokuudzai. Munhu anotunga mugadheni ndiadhamu. Alright. Saka ndakambokuudzai kuti uyu ngwerediki mwana wangu. Asi ndokomuri hake muzukuru wangu ndichangomudzidzisawo kunyora nekuzoimbawo. Ndingone musoro. Hapana brain zao. Ngwerediki. Mfano wangu collabo kana kuti clash uri kuda chii? Amdara. Cup clash. Agara aramba. Collabo zvezvaimbotaura kuti anondivhiringidzira ngoma rangu. Saka alright. One hapana vangu. It's very unfortunate kuti Ngwerediki wazononoka kuda sei kubatika. Pano wangu alright. Inzwa nyaya pana pano. Ndinozviziva kuti muruda kuti ase munenge muchida kuti muite danso. Waiziya. Munenge muchida kuti muite danso, se danso. Waibata. Yeah. Chandisingadi kuti muite ini nangosayensa ngudo parizvi. Boss Mabiro. Kungobiga maboss chete amaboss anobata ngautoratidzira. Maita basa boss Madiro. So chandiroda kukukurudzirai apana wangu. Chinzwa apa makuchera kubva kwandiri mukoma wenyu. Inini ndiri 2-time award winning dancer MC dancer presenter. There apana wangu. Ndakaridza kugomba kuya apana wangu kudhara. Dzini first dancer DJ first MC kuridza Rihanna mugomba akajambisa vanhu. Ndiri pana pamuzamwenzi nawo. Handina pasa randisina kuenda inini. Ndakaita zvese. Zvese zvemaclash izvi takazvita apana wangu. I was a rapper inini kubva kujibilika. Hakuna indikunda ndaibvambura vese vava. But for now, Ngwerediki na King Alpha. Apana wangu. Ndaona makumbira zvamandikumbira ku Facebook makati mimi muruda ground mopedzera nditika. Ipapo ndapanzwa apana wangu. Ndatozvinzwa seriously. But for now ndoti mufocus on kugadzira music. Mulife haufaniri kuva munhu anoti experience is the best teacher. Haufaniri kuva munhu wekuti anoti inini zvangu ndinofanira kutanga ndatraya. Unofanira kudzidza kubva mumamistakes evamwe vanhu. Muri pabata. Ukatarisa kuti vangani izvezvizvi vari kupinda maclash aya.
vachizosvika pakupera nekuda kwemaclash. Iruu yedanso, its danso vapanangu. Hanzi amiseka diki. Ola, saka ndikuudza kuti zviriko zvakawanda zvatinenge tichida kuti zviitwe because idanso, mutemo wedanso. Maclash aya kana kuJamaica ariko. Maibata? Kujamaica ariko. But this is what I am going to do for you vapana vangu. Handiti? Ngwere diki uri kundinzwa here? Mpano wangu uri kundinzwa here anonzani? Kundinzwa chino? Ndikunzwa mkoma. Right. Inini ground ramuri kuda ndinokupai, but hondo iyi haisi hondo yako iwewe Ngwere na King Alpha. Yeah. Hondo iyi ndoda kuti ndiisire mafans enyu, mafans enyu. Ivavo ndovega vachataura kuti aiwa isi tinoda music yaningi, tinoda kuteerera music yaningi, but izvi zvichaitwa nenzira ipi? Ndopatoita inonzi celebrity box game. Muri kwabata? Zvirizana ndoda nditi muite celebrity box game apano wangu. Ndiri kuda kuti vanhu vakuappreciate for kuvatandadza kwamuri kuvaita pasocial media. Ngwere iri kuti kabudisa chuni kunoku, vanhu vari kuteerera, vanhu vari kunakidzwa. Muri kuZimbabwe vapano wangu, mafacebook accounts enyu haamonetizing. Amen. Comment section ndibatsirewo. Ukukanganisire na comment section. Itai muchindiudzirawo kana ndiri kukanganisa moti aiwa gudo wakubaiza. Itai muchindiudzawo. Gigi to ADB to King Alpha. Aditi mukupaona. Saka chachikumbiriso changu vapana vangu kuti tichironga ningirikini zviko zvikunyorwa nepano. King Alpha Kadiki. Because hapana zita rangu. Uibana nopega. Alright. Aiwa wangwana. Akabudisa face akari kublogwa. So team yangu mese muri panapa. Handina kuuya panapa kuti tizorwisanisa vana ava. It is also wise kuti tizive kuti vapana ava mupfungwa mavo mune pfungwa dzakaita sei. Handitika. Manzwa Ngwere diki. Ngwere diki ati ndikaona mari ndoda kuchenesa mhuri yekwangu nekuvatengera chikafu nekutenga mubhedha. Manzwawo zvataura na King Alpha. King Alpha ari kuti ndikaona mari ndoda kuti amai vangu varapwe, amai vangu vari kurwara. Handiti mapabata timu yangu. Saka music rovai apano wangu, rovai music chaizvo. Kana musati ready for a collab, tinofanira kuita izve music izvozvo. Muchingorova music yenyu. Kana ngove collab yasvika, mozongoita collab. Handiti ko right. Apa ndarambotaura na ADB na DJ Kungwere. ADB uripo here? Akoma muri sei tiripo esi? Aiwa, nice. Shebro. Zviri seiko mwana wamai? Ndine mubvunzo manje wazenge wakundikuwadzisa nevanhu kuFacebook. Zviri kunzi zvoni imi zvinhu zviri kutaurwa nevapana nezvavari kuposta izvi. Vari kufunga vega here kana ndimuri kuvafungira? Imimi mamaneja imimi chimbotaurai tinzi. Pakaipa. Vatibudire pachena. Nai guys, toda kuzivawo ka. Zviri kunzi zvimwe zvazvo like music yacho uri kuimbwa nevapana ava. Zvinhu zvavari kuposta hatichazive manje. Hatichazive. Inini mukoma gudoka. Gaimbotanga nekumhoresa nekutenda mafans anisapota kadiki. Toda kungokutenda iwo. But I think people need to understand that we are working with kids. And the brand, especially Kwakadiki, is too small. Kuti tinge in our own DJ, logistic manager, personal assistants, maize.
zvaizvezvi inini edb ndinde nditori zvese ndinde ichitoita zvinhu zvese but at the end of the day professionally I work for Kadiki and should always have to consult him for myself. I should consult him regardless kuti chi mwana mudiki Alright. nekuti aufa munhu ane mafeelings ende munhu anotoziva and aufa anotori zvinhu zvake zvaanoda mukoma especially sekukulash ndogona kuti umuonesa umhondo wangu kuti mufana wangu but iye anenge achitorwadziwa achiri mufana nezvenge chitogwa nengwere diki zvezve papa yakaita hondo singaiti because he really wanted to be there ndakatozomudzidzirisa ikeria yake kuti asazondishore mangwana kuti mukoma edi makanditadzisa kuenda kuclash ndatoenda kuclash makanditadzisei he really did this chi ndakamuza kuti the least I can do kutoti tite interview painternet apa because then izvozvo zvandii ndichiona wakoding ndindeishanda naye mfana kwete vamwe vanoti hanzi Kadiki anonyorerwa I think vanhu vakatanga kufollowa Kadiki kudhara munonyatsohwisisa about Kadiki. Kadiki munhu ari creative big time kusaidi kwangu Kadiki munhu ari creative zvekudaro zvekuti izvezvi chero tikati fana kugadzira da kuudzai masongs akanyora loads it's a true story yakauya akandiudza kusvika tazoirekodha ndikazomudzidzisawo zvimwe zvinhu zvazviri sensitive so that family yaloads iriko ichanzwa song iyi isazorwadziwa anga anyora iri too deep. Handiti munhu akatenga atodhunga nemo nemazita evabereki ezvinhu zvese kuti munhu akabatikana mukoma hazveutodaro handingamurambidzi kuti Kadiki usaende kuclash ndiye muridzi webrand but achiri mudiki anongodawo kungobetserwawo so ndoite tichibetserana zvinhu zvandinoto hauna chinhu Kadiki ari so active pasocial media trust me anoverenga each and every comment achitopindura handiti saka asati aposta antonya tongobetserana handiti ka so Kadiki zvinhu zvazvo anotondinetsa mukoma ngatipostei mukoma postei zvakati amfana wangu apa wonoti mukoma edhimusadaro postai izvozvo izvo saka apa ndazoti because mfana anga achinetsa mukoma kuti mukoma unai vanhu vakundiseka kuchikoro ndakawanda mugadheni aiwa mfana muri chinhwani don't worry regai tidai soro tikwanise kuti titsvage place yekuti mukasangana nangwere diki pasina kuti maiziva tikabva tatsvaga neutral place yekuti kwaendesa mugudo so that vafana vanongotaurirana woziva kuti music is a mission not a competition. Saka ndosaka ndapapa simborina clash yatachida kudhera kuti ngwere diki auyewo apa Kadiki ari apa imi mukoma endesa mugudo muripo then toita sei tosetla vafana vongoziva kuti so because anenge achigwadziwa mufana kuti mukoma unai ndiri mugadheni tikanzi tiri mugadheni kuchechi kugadheni ndakaseka nezi ngwere vhura microphone chepro zviri sei meraze mukoma bweri zviri kunzi pazvamuri kupostera zvanzi muri kupostera vana munoti nazvo izvozvo matinda dzangu nedzangu alright pane pachoshanda brain dzenyu muri tu imimi nengwere uchiconsider kuti mfana ari kuti chii yesaya bozozo zvanoda iyi ngatise izvozvo alright ngwere yacho ngwere kuti ide haidi kuti zvekuudzirwa kuti hazvo kumhanya ngwere yacho kuti yo inenge itori hondo ngwere haisi kuti unoinyorera tumanotsi haidi izvozvo haidi zvekudhirowerwa tumaline twemutonono idea yaachezwa so idea iyoyochi tozongepolisa zvakanaka iri bowa but macomment section inenge irimo vazhinji anenge ane foni ndiye achionera zvake mukomana achizowana zvekuzobhomba nazvo vanhu but mese muri two as managers guys trust me makapfumbata goridhe mumaoko menyu it is up to you kuti mugone kurisesekedza goridhe iroro kuti risvike pakunyatsoprocesswa kusvika ragadziswa chibhakani chinodhura handiti munopaona kulidha kwenyu imimi sema-managers ndiko kuchaita kuti vafana vakwanise kubudirira and so far so good. I thank you for the opportunity yamaita kuti vafana vauye panapa vakwanise kuyanana nekuonesana but
Ngwere diki chiatite dhiri manje. Ngwere diki. Yes, sir. Akoma. Torika, pane makomenzi andiri kuona mucomments sechinoti kadiki anoudzirwa kadiki anodzirwa. Kadiki mufana wangu kandichona achikanganisa kandomuudzira kamukoma. Ndingamusiya chakasike. Ndosati kuti cause tikatonza vapana vaizvezvi zvikanza vasina mamanager. Comment section isengichi vapana uraba manager. So pazvese zvamuri kuona guys. Kutoona kwamuri kuti vapana ivava. It's because of vanhu vava muri kuti mamanager vanhu vanenge vachivaudzira. So we have to actually tofana kuti vapa maruva avo. And also toda kutendawo futi mukoma Godfather Templeman vakatipa mukana wekuya kuredhiyo. Though because majority yevanhu vakaziva kadiki. I'm so sure kuti vakamuzira kuredhiyo and kukapclash tatine mafans edu yes hatirambi but kuenda kwatikaita kuredhiyo kwakatisiya uchipa nechimwe chidano. So toda kungovatendawo futi. DJ Tanaman anzibva ipano. Mira. Tanaman, mira Tanaman. Nduguya kwauri. Ngwere diki vurai maiki. Ziriseko boss Ngwere. Andri bomdara. Saka iwewe toda kuti mumbosangana kapanapa toda kumbona kuti anosupportwa nemafans ane mari ndeupi. Saka toda kuti muzoyeka kucelebrity box game mundara. Timbona kuti munoitawo mari musiwoyo. Bomdara. Hausi kukwata. Ndakabve koko ndotombo tirimbosangana paground chepo. Hola. Mukutora zvebackground here mudara. Hambana wangu uri kurasika mbana. Aiwa. Ibobira alfa. Ibobira ndozoya kwauri alfa. Mani mbotara nengwere. Ndatara nengwere yakareba. Bari mbotara nengwere. Saka naingwere. Wati chi? Ndambosangana background rimbotorana mapiki. Pana lati ngwarisira. Pana ngwarisa. Hayi pana zatamene pfungwa dzediwo. Wombotorana mapiki. Wakaoba mfana wangu. Saka ndoda kuti muite music business apana wangu. As much as it is a mission. Mfana wangu Ngwere. Uri kuona Shepro uri kushanda naye. Usafe ukamusiya mfana wangu. Vana vavanokudai zvekuti mamanager enyu anokudai vese vari true. ADB na Ngwere diki. Ndati ADB nanza na Shepro. Managers enyu ayakaya. Vanokufarira izvi singaiti. Vaukauya ndo vanouya kwandiri vachitaura vachiti gudoka. Vapana vedu vati kuda kuti tizame kuti life yavo ichinjewo. Nekuti honestly zvamwari chaizvo guys. Vapana vari kuti entertain ava. Tinogara tiriko kuFacebook. Tinogara tiriko kwakasiyana kuma social media platforms ese, and these guys are very entertaining. Saka naingwere. Iwewe udazorora wane makore mangani? Yeah. Ngwere. Let me try as an editor. Ngwere. Dara. What udaurora wane makore mangani yo? 25. Pa 25 nenge matore edere mdara. Aiwa. Nice one mdara. I think pamchazosvika 25 fika.
Maybe ndinenge ndane mwana anenge ari kuma 2020 ikoko. Hamusuda kuroora mwana wangu here mudare? Mudare. Wati? Unoda mukwasha wegudere iwe pano. Wati? Kuvanasi matezvara. Pana kwadzikwa neumani wangu unouraiwa. Akanda kutaura nekutira maoko nepafoni. Gwere. Wadilakidza. Saka Ngweri. Taura tinze wati? Mtoto wangu. Boy. Kadiki. Diana ngari best boy here Kadiki. Kadiki unotina zvizvi? Inini munonoti chika mukoma. So urutodo baby. Idzi nyaya dzekuroora idzi. Inini handingataure nekuti handizive upenyu hwangu. Pamwe ndingazototaura ndapedza chikoro. Icho. All right. Tiri kudzidza zvakawanda. Saka iwo asi ndineka advice kana ndangopawo Ngwere diko. Domba advice. Ngomu advice atinzo. Gara pasi muningina ndikupinze klasi uchangobva kuclash. Fadza mubereki usarove madrugs. This is just an advice for you to go to be wise. Ndapedza leo. Four. Bo. Ngweri. Yara. Wamunzwa here zvataura anzani mukomana? Aunokona kuenda chikoro ndongorowo ngoma rangu chete. Akutokudrowa. Kana Kana Mwari watendera. Kana Mwari watendera. Chokwadi wachaonerera. Kupuma hakuna zera. Saka ndakakodzera. Handipindiri rombe. Regera ndiimbe. Chero ndakapisa handidzimike. Aiwa inini handifundike Ngwere. Waita Ngwere iputike. Ziripo shungu dzeugadzira mangwana zviri low nhasi asi tonamata weminana. Kwatisina kudedzwa hatiko vakatinyudza tongodzoka ungenda zobuda bhobho saka tsoro dzemuvengi dzafa. Hobho vaiti yanotiitirei yaufa. Asi Mwari ndewe munhu wese kana akati yes ndouri vese. Ladies and gentlemen, little talented you themselves. What Ngweri? I don't understand. It's only a matter of time. Congratulations. Wow. Yeah, I'm proud of you, Ngwere. Angetawane mwese wamutarisi. Eto rinosumuka kubva pasi. Kubudirira ndoda azviviri zasi. Tozvichinja rini zvandiri nasi. Saka ndikati Jehovha. Baba musafuratire geto rangu. Pageto pakazara nemarovha. Baba mundichengetere geto rangu. Baba muri Mwari asinganyadzise. Chipo chamakandipa chisarasise. Amane shamwari dzingaipise. Muri guru wandoda mundibvise. Dopenyu hwakanaka.
kwete kuti mama washaisendi musoro kutorwa abvele kuda renti asiwari vakazvichinja. Oh God. Oh God. Handigone zvese sandinyore pese handingazokufadzai mese upenyu ticha ileseri. Handigone zvese sandinyore pese handingazokufadzai mese upenyu ticha ileseni. Vakawanda vanokecha feeling handidi kuzogumira musiling. Ndoda muti gangster mshini zvikamuka zvakati wakatizobude kunge jini. Vapana wangu mune tarenda, vapana wangu. Vapana wangu munodadisa. Imba mfana wangu. Kune zuwa rekufa kwangu, kune zuwa remafaro angu, Mwari kombera vabereki vangu, ini nao handidi zvangu, handidi nao vachezvangu, ivo akasumudzira kuti ndirare kudira, kuita mwana wamachira, kuti ndiite skira, ati ndiri kira, takamira ndakahina oyo mumwenda zera rangu vachishupika zvinondibaya mumwendo batikana tombogaya zvimwe vakakundikana mumwenda baikana kuona vezera rangu vachishupika zvinondibaya mumwendo batikana tombogaya zvimwe vakakundikana havana kana chekufuga kana chekusimira kuti varare vadya vanotokumbira vamwe ndevanobatsira vamwe vofuratira konhai mazimba sei tisina matyira kurohwa nechando usina pekunatira savaone vakasviba sandikuzvivharira zvimwe ndezvemadzinza zvakavanyanyira zvimwe ingozi vakuru vakavaparira Iwe mira iwe mani iwe. All right, ladies and gentlemen. Aiwa. Mati Ngwere. nyaya yekutoendera mberi ya asaka neboxi game. Yeah man. King Alpha. Hanzi ngatisangane pa celebrity box game nengwere. Iri kuitwa rini? Musi wa 11 September. Ndokupa date musi wa 11 September. Saka bo. Tova mafans ongotaura ega handidzi? Yeah. 11 September, ladies and gentlemen, are you guys ready for the official celebrity box game? Ngwere Diki versus King Alpha Kadiki. Ideri boga iri timu rangu. Tinoita na 9. Saka bo. Na 9 PM. Boga. Yeah, bo. Mama neja mukuirana nazvo here. Aiwa manaka. Shepro bo. Imbomurisa naye Tony. Oyo, urife. Wadi Ngwere. Boy. Vira se. Ngwere menda ulanji teze. Chika nini cha. Toto tenga. Yeban, ndozvandati tuye kuzoita izvi. Mama jika pamwe tese one family. Yeah, congratulations. Yeban. Saka boka pa timu rangu Zimbabwe. Justice yasave wakaba timu rangu. Tinganzi guda kanganisira. Aiwa. Ana ukanganisa kaguda. Taura neni Zimbabwe. Achimbondisira moto mu comment section kani. Musarwadziwe. Chimbondisira moto mu comment section Tony.
Isai moto comment section. Isai moto comment section for handsome Gudo. Kana Gudo atadza usaisa kwa moto comment section. Kana Gudo atadza usaisa moto comment section. Iboka yenda ronga iwezi. Boga tukuiwa na Zimbabwe. Anditi. Aiwa chirungu icho. Dadombo zviridziro sogwadi. Hanzuri muombe. Yeah man, ladies and gentlemen, we say what we do here is preach love and love only. For love is lovely and war is ugly. Please don't you go nowhere, ladies and gentlemen, as we still have Ngwere Diki and Eddie Abia. Ndoda kuti Eddie B. Bisachi account chako chanzi Eddie B. Ngwere Diki and King Alpha Kadiki. Saka team rangu apakanzi celebrity box game vafana va please uya ine magifts enyu mupe vafana va zvaminazvo vafana vakwanisa kurarama life iri bold. These guys are the future. Vavengi vanonyepa vachiti Gudo akanganisa. Gudo akanganisa.